Kuna umoja. Yewe. Atimbazi hizo tutenga muriwo zese. Manje unokoyo kwayo zonaka manje. Tishike. Mama uyachambile. Tagara. Vanosanoinda. Aiwa ndicho. Mama reketi. Ofana kubika kaiwe. Alright mama. Uta zvino kwazvo. Sema mama siramu kupfura. Ndari chipfura. Ndikati ziri kupfura kuti imari here chiko. Azvitaura chokwadi baba kwangu. Kuseni ndikati zanguri kupfura inini. Tikamboti tega timbonoona zvatiko angane ngoma. Timbonoona vamwe. Akaenda paya panotengesa mombe, akaendesa aina nhasi. Zvinenge zvichiwanda. Amai mwana foni yangu azidonedzera kuti aenda kuri kwova uko. Ko naiwe ji. Ko nyaya dzazowanda kamwanangu. Aunazotiudza kuti avo ndevapiko. Ndimakoti ima. Ndimakoti? Makoti? Makoti wenyu. Chokwadi? Nai mwanangu di. Ndikuti tozama makoti, tine makoti mumwe chete. Vari kusenda kugokwa. Tinoziva kuti mwana uchiri kushanda uri mukomana. Kwawatoone makoti. Wakatorora kare. Atongotoka ndikona nokwana batsira boss matete tiri masango muka. Kana tiri pasi pano motoregera mukwasha wataura una maini heti. But ngoti kana tiri panyaya dzedenga idzi zvinotibata. Aiwa chinowanikwa. Kunamata kunodiwa. Ngatigare pamaprayers. Ngatigare paminana. Tinoona minana. Amukone mpenyu kutopera. Idi kwa. Zvakutoitwa. Ndo zvatogare chikunamatira kuti ambuya. Takazvitadza zvedu asi vane vedu vachaita sei? Vachatigonera. Ndopera patogona. Saka ndanzwa kuti mauya imimi kuzokumbirawo mari yekutenga mabhegi maviri esimenti. Mari ndandinayo. Ndofunga ndakatenga fenzi. Ndofunga kuzviona ndakatenga fenzi. Izvezvizvi ndine imwe mari yandofanira kunge ndichitopiwa nevanhu vechechi. Kana kuri kuti vanhu vakaramba vane bhilivi anayo neni. Ndichapiwa imwe mari apa. Ndenda kuona kuti fenzi muda mabhegi maviri. Kwenye penjeni yesi mukwana here amai? Mbozi zvinhu zvakaipa kutora mari yechechi uchinovaka chivakwa chako chekunze. Zvitori nani kutora yamamira kutoshandisa kwenyu kusimendeka. Moiuyisa muimba yaMwari. Hamuna mamabhegi asara here esimende. Zvinoda ndanyatsocheka ndanyatsoongorora kuti zvangu zvinhu zvinozonyatsondikwanira uye. Your time you give mama. The time you give to Temple of God, andika. Though the time you return, it returns over that is due. You know? So zvakanaka kutanga kupa pana kuti mutange kupiwa nemba apa ininika kana zvinhu zvikabva zvaMwari. Asi kana zviro zvokuti kunokuzhe kunoko. Amona ndakagara kuno nemi. Takagara panyama pano. When you enter in the temple, heaven. Kungopinda pa gate up. Heaven. Kungopinza roko achimbopinza roko pa waya. Aiwanda dzigo. Madziko aka. Mu heaven. Kungopinda mumwe mu heaven. Chokwadi. Sara chiti mukati pa dovure murimwe. Moti pa nemabhegi ane maona esimendari. Ndingangokwanisa kudhofure nebhegi rimwe chete. Kuomera. Ambuya. Ndaomera futi. Ambuya. Mune vana vari ku UK, mune vana ku South Africa. Anditika. Inini mukwasha wenyu ndiri munomu. Anditika. Asi nditori kuwe. Azvibetsere kuva ku UK kana ku South Africa usiri ku heaven. Mwaona? Ini ndiri munomu Zimbabwe ndiri pano pagokwe, but ndiri mu heaven. Saka munofanira kukoshesa heaven. Kunaka kutoita mukwasha unotaura nedenga. Ina ndimiriri zviya zvoti kwai ndozoti fone ndozoti izvo zvingotaura straight neheaven. Ipapo anoipano heaven straight announcement ipapo. Nditi zviya zvoti kwai ndiramboenda kugomo kunoita sekuita se. Ukaona ndakutenda neugomoka ndinozama kuti network yako ibate. Ubata nechi? Neheaven. Aiwanda zvinhu.
Wapaona? Semunhu mukuru rega ndigona kuti ndingaite zvipi. Mira ndikutsvagire vhesi inokutsigirai. Nehemia aifamba pamwe chete naJobho. Nehemia waifamba pamwe chete naJobho vachiinda kuna maTesalonika. Amen. Mukuona? Vachinodarika pana maTesalonika paipa ndipo vakazonopotsa vatonobatana naJohani. Ati Johani aripo asati abuda. Kanza alright mobatana mabasa amapostora votodini. Vanga vachoripo vese ipapo. Varoma vakazonge vakutiza vakuenda kuna zvakazara uko. Vanhu havagari pasi pano. Kunoku mukatasauna naRevhitiko. Revhitiko ndiye atotera tsoka dzake izo. Anonamata achifamba parodhi chaichai. Akutsvagire vhesi raDeuteronomy. Deuteronomy anofuta akabviswa mubhaibheri. Ane mabasa ake aibata mamwe ainzi anofanira kutopromota. New Testament here kana kuti Old? Ipi yacho? Yamuri kuverenga. Yandikuverenga. Iyi inobatana manje neheaven. Zvasiyana. Ire bhaibheri ratikuverenga rasiyana nerenyu ramonyora kumba kwenyu riya. Iri ndere heaven straight. Iri ndo redu ratopiwa from heaven iri. Aiwa mkocha wakatodzidza ukaona ukaenda kuheaven ukadzoka usina bhaibheri. Wapinda heaven isiri. Heaven isiri. Chingotipangirai kuti nyatsonzwisisa. Kana zvomoita manje kunzwisisa. Ndinoda kubatsira munhu oita testimony. Mofanira kutanga maine testimony pamava. Kuti mukwasha akambondinamatira. Ndikavakaimba. Ndavakaimba. Iyo zvizi ndoda kuisa big restatement. Zvamaimataura muimba yaMwari proved it. Mukaona kana chisaga cheupfu, mukaona kana chisaga cheshuga, mukaona chisaga chema special mazai, mopa kuti ipapa mukaona mazai. Muonawo tingati 14 akabhoiriswa. 14 akafuraiwa nekasoti sheka nekasoti sheka nekamhiripiri kachili musakamwa kachili kai kutoti the time yokuti mufundisi anoita se anobatsirikawo ngatofaka nenzara vanhu varipo ayo ina ndifune nzara ini indorarama mumweya ina ndana basa rechikafu ini chikafu chachamunopa ndinozotongoti kana ndikuti ndaitoendawo pamweyawo ndotobetsera kudyawo nemamwe disciples anenge atoripo akatikomberedzawo hakwete zvokuti kwai ndinganzi kwai madisciples ndo andototyira bhozi anogara achifamba saka musatyira kwai ndofane nzara haiwa titombofine nzara aiwa ndazviwa mwana makoronike uya makororo Madlela mwanangu. Ndasona hangu kozvanenge uri kutotamba nezvimota nhaiwe. Ende zvakaoma. Zvateti kana kukwama pano. Asi ndai mwanangu. Una migomo. Kwatobika. Zvese taraiwa nawatobika. Iwe mupote yakadaiso nhai mwanangu. Apa migoti, bhutsu, zvese zvakakukomberedza nhai mwanangu. Nenda tombobvadza kuti ndavabvisa zvinhu zvavo panapa vanotambira kure. Mama, hona iwo musika nemugoti. Zviri pasi pose chirudzi mvura chaikubikisa sadza mbaketi rekugese. Zvatetigwawo ndoda kutobika sadza. Kuti apa mwanangu hauna kana kusuka. Ndodya zvakadai so here nhai muroora mwanangu. Apa hona zvakaita poto muroora. Yakasviba ungachibika sei zvinhu zvakadai so mvura yacho mamiriwo zvese iri kusviba kudai. Naititi ndongozosuka kahwani sezvo takangoibikira kamanheru nayo. Ukahwani kusuka poto ngaibviswe utange kusuka patsva utisiri apa tafa nenzara nekushanda kwatanga tichiita tiri kugadheni here nhai. Apa tatakasungwa sei nababa nhasi. Ini ndatoneta ndafizuka izvo zvanhakanapawo ndisati pekutangira rinde papende mwana wangu so. Alright mama regendi. Kwa mimi manga mchidiwa kubatsirana na meguro maona kuti vari kutambisa zvimota. Plus kuti huni hapana mama ndobika sinei huku huni hapana. Munotsvaka zve nhai mwanangu. Sango rese rakazara huni makoti. Zvakaomesha. Kana vedu we. Ini chibvayo nezvipoto nezvimota zvenyu munotambirawo uko. Muroora chita ukoshe poto chopu mwanangu anditinga panoda kusupa supa. Kasika iwe. Kasika zvese zvimwe zvizvirapa zvigubhu bhutsu idzi muroora. Tora izvo chinorongedza uko zvese zvipa chene mutore mutsvairo murotsvaira. Pabikwe pakanaka pano.
Zvakaoma. Tine varora. Otongoona to zviripo mwanangu. Kotodiko. Zvakaoma mfungi. Vanongori vachitambirwa nemabhora avo kukuuya. Ngazviiswe zvesoko pasare pakanaka pano. Amai, chita mbika mukoma unoda kufamba. Bhozi vakashata. Landlord vari kuvava. Vari kudya mhiripiri mufundisi landlord kumba uko. Zviri pamawani. Unoona chii mwanakomana? Anokona sangano zvaro kuita makuru araita. Roti iye uchidza kuti tofange tishandira Mwari. Tisashandira mari, ngashandire Mwari. Andi ndizvo. Une blessing auchasangana nawo. You hide in the devil, you know. You're supposed to qualify in the heaven, you know. So when you approach to me, you in the heaven, you know. You in the what? In the heaven. Yes, saka watopinda mu heaven ukona landlord yega ari kutizana nedenga, you know. When you go to Corinthians 2 Corinthians chapter 14 to verse andika, you're supposed to read in the heaven. Andikona pana you in the temple. Andi right. Itemberi yasha tukugadzira ini kuti uchaona kuti pachazara. How many people are glory? Vangana vanobatsira panapa. Vangana vakawanda vanobatsira glory. The more people are supposed to approach the miracle. You're supposed to do a miracle here in the temple, you know. So vanhu vakauya vachida mari, vari kutiza blessing. My blessings anga chitotiza because you're supposed to blessing. You know. So amai ndandati mukomana sezvo zvasanga ndamuziko remari. Tichingotora yechegumi yaiya i5 aichasviki kugumi tongoti yechi5 because dai iri gumi taiti yechegumi but aye kugumi yaramba kuita se yaramba kusvika tangotoiti yechi5 takutongompa yechi5 iya yechi5 yatada kuti titongo dai anoona takutobika nemoto munhu waMwari hatina gasi pano dai gasi ripo totobika nenhingiri nanika Charity muri kuverengera shoko raMwari imi itai muchiverenga shoko raMwari ipapo yotori vane mari yevana vakapuwa nenhingiri Maita. Hey, welcome. Blessed. God bless you. You're blessed. Watora chimba yaMwari? But ipapo watora chimba yaMwari ka munyama. You supposed to usatora mari yapinda mba yaMwari. Ishandisa ndipe ndina matiri. Ndipe ndina na matiri. Atora matiri. Aiwa, shandamo shandisa. Aiwa sununguka. Aiwa yakanaka sununguka izvenyu. Tatoina matira. Manya unokavha zvimwe anditika. Andindizoka. Aiwa, alright. Totenda. Aiwa, blessed. Mangwana tototanga basa kuseni. Tofamba tichiparidzira mukati mese machafamba. Chiparidzira shoko richipinda. Ndoza zvangu nichigadzira. Uchigadzira pana ndizvosvo. Ndinotenda. Aiwa, thanks. You enter in the heaven. Utori pa gate reheaven izvezvi. Chasara kungopinda. Aiwa. I supposed to baptism you. Ndakubhabhatidza. Good. Sorry yasikana. Wafamba zvakanaka. Uona ukavhara ndodi wako. Munhu waMwari. Itai tidye munhu waMwari. Itai tidye. Hatina nguva. Takatizwa nenguva pakufamba neshoko. Tineto negungano izvezvi. Saka tofanira kuti nditogara ndakanyora mavhesi egungano. Shame the Lord. Ona kamwanangu. Ndandatoya nchiswota somabhiridha kuti zviri papi. Mari dzacho dzekuti tivakise dzinenge dzibva pakubhadharwa dzerendi. Iye zvino izvi imari yepenjeni yandakandaitawo mugodi kuti mugarewo panhu pakanaka. Nyangwe dai ndichiuyawo ndosvikonawo panhu pakangonakawo. Tichionesana tichiwirirana pakugara. Gaitone baba tinovakauya. Vanokupai. Aiwa, hapana chakambira mari dzachona. Ndo kunonzi kugarisana paupenyu. Ndo kuri kubva upenyu hwacho kahwokuti imba yacho ivakwe ikoko. Uchauya to the praise the Lord. We're supposed to praise the Lord, you know. So torosika panguva yatinonamata, you know.
toda kunamata zvokuti chero Satani chero chakatotivandira ka chofa buda pachena chichiseka kuti vanhu vanamata mana handizoona Mwari wambona Satani kana kuti akakutemera nekona so kanyatsoona kuti toda kunamatira Satani kanyatsoona kuti Satani chotijairira handiti chero mpama musina ufu we supposed to pray to milimil no unanamata zvokusvikira pakuti chero wasiya mumba musina ufuka unoona urimo unanamata kusvikira wasiya mumba musina muriwo unoona urimo ukuona ndokunamata ikoko ukaona usati wanamata zvokuti chero mumba musina sipo unoona musina usati wakunamata haleluya ukaona usati wakunamata zvokuti kuti vana vangu ndiri kushaya school fees vana chikora but tikainamatira we supposed to pray it you know mbosangano rinocheta hombe handiti takanamata pasina fenzi panapa tikatenga fenzi you know ikozo fenzi yapo takatanga kunamata tisina stand tichiri kuma stand kusina ma stands uko handiti tikazopiwa stand yestand nekuti apa topa mofa kunamatira you know hallelujah we started to pray we started to praying always to pray you supposed to under praying you know shakala maraka terereta pray tenderevere ndiku akuda kukwira kuenda kudenga kunoona Mwari you supposed pandiri pa pata ladha ndakwira man dai pata ladha ndaitonomuona Mwari nhasi chai sandavere Mwari maita kure man pray my children pray namata Satan Satan ndokupinza busy I supposed to busy you ndakukupinza busy Satan Satan kanoona moto neni Satan kanoona moto gore rino iro gore rino iri kare ndona ndoda kuonesa Satan moto we supposed to pay sleep we supposed to motorist we supposed to do aeroplane we supposed to do all those we supposed to do all those in those of Satan don't take my attitude usatontorera my advantage yangu Satan don't take my advantage we supposed to food this church we supposed to food akuzaza church ino Satan ndaenda muwana ndaimuro Satan ndaenda kuona Satan uri papi ko Satan anauya Satan nguya kuna mata Satan ndiro ndomumhura nesham Satan amen amen pana ratidzwa ere patachina mata pana ratidzwa ere patana mata hapana naratidzwa patana mata ndaona Satan achida kupinda kadai so ndikatonunga shamu pataime ananunga shamu Satan abva mhanya chidzokerawo muri kunza kutaura abva mhanya Satan achida kudai so ndanda kumurwa kana unobata mwana wangu ndandamurwa apa ndaratidzwa pana pazara apa mota dzichazara panapa mota dzichazara pana zvokuti muchatosheya kokuisa mota panapa haleluya ndaona ipapapa zvazokufamba muchitaurira vanhu kuti mufundisi ano mwadoro mufundisi azodai haditika ngazviiswe pasi unoona zvoita ngirozi pane ngirozi dzaito mwadoro mubhaibheri you know madam pane ngirozi dzaito mwadoro we supposed to follow that angels you know saka ndikatadzi ngirozi yeye ikatondibata ndo mwadoro you know mubhaibheri mune vanhu vakawanda vakadza kuwanda ngoti ndine one zvangu but mukazowati kwai ndine umwe andaita don't you touch them musabatikana you know mubhaibheri mune vanhu vangwana vakadzi mamillion ma1000 but mukazo imimi magona kutocheuka nhasi mukata churu chemunyu you know that bhaibheri rotaure kuti vakadzi muri easy kucheuka handiti rucheuko gwenyu gwamunako gwakakura vanhu kadzi so you supposed to touch churu chemunyu but inacheuki you know ngatiuchirei maoko pakunamata kwatete supposed to clap hands for my praises what's happened mira pana Satan akada kubata izvi mukaona mbanje dzedzirumba musona maipopota maimfundisi kuti ndaona mbanje omba ndaona zvakati mbanje dziya dzinenge dziripo pakuti tikaona demon raubviswa nembanje we supposed to declare that you know yes ngatipe maoko kutenda pakunamata ngatikuchirire kutenda kwataita ishamwe ndekurwa Satan next time when Satan comes next time you're supposed to beat him beating and understanding to beating Satan uchire maoko Satan unyari Satan afa kunyadziswa pakuita sei pakutenda pana ane testimony ere kana ane testimony angoti pa testimony
Tomutenda kuti Satani atadza kubata vanhu. Ndizvozvo testimony. Aiwa, tinopa kutenda. Tirambe tichinamata handika. Amen. Tasunungurwa. Ngatitorei yedu kuzorora. Tanamata. Tigamuchire munhu waMwari. Tigamuchire. Oh yes. Mauya kuma prayers. Tauya nechichemo. Kumba uko hakusi kugarika uko. Handizivi kuti batinovanga makavapa here mari yavo. Mai yakuzobvunza here kana mai yazotaura? Kuzotaura kuti vanga vakati vari kushanda panapa. Imi ndimi makavapa basa. Ndinoti kumba uko hakuchisina kumira musho. Nenyaya yei? Yekuda kutaura kushanda pano? Aiwa, nyaya yerenti kumba uko iri kutonetsa. Isati randi kumba kwenyu nechikafu zvese. Isati randi kumba kwenyu guys. Saka tinoona kuti muri pinza basa. Asi makavapa here mari kana kuti mazuva anga asati. Muri kubvunza nyaya yepei? Pei yemari yacho. Mai mukuita like muri kuda mari yerendi kwatiri ka. Alright, nezuro atinawapa mari here? Takavapa mari 1 nevamwe vese vaishanda navo takavapa mari vanhu vese takavapa mari. Takavapa mari. Hamuna mbovapa mari dava. Iti havana kusvika nemari kwete kuti hamuna kuvapa mari. Zvinhu tu kusapawo munhu mari. Watanga rini baba tinokundinyepera kuti havana vasvika kumba pasitorina mari yacho. Chete zvinhu zvinotanga. Torai bhuku ratonyora vanhu vatitapa mari. Takavapa mari. Murume wenyu takamupa mari. Nesura ndika. Tapa mari. Ngoti murume wenyu anditika. Murume wenyu mai mufaita muchichangamuka nditika. Murume wenyu ane kamwe kakuita kaanoita so kamafa kungwarira. Kapikei mimi kamaona. Bora pasi kana muchitaura namafundisi. Anditi. Ukaona murume achidya mari semajira anotaura nemurume wenyu anditika. Mufange muchitoona kuti motamba nesu mafundisi. Anditi. Tamba nesu mafundisi tokupinza ipanodzika. Anditi. Modla mari. Ndezvipi zvamakutaura zvine mufundisi? Zvamutaura zvipi? Zvamuri kutaura izvi zviri kuenda nekupi? Zviri kutoenda nepakutonzwisana nemi kuti imimi nesuka tambai nemafundisi. Tikupinzei panodziya, tikupindei pakana, tikupinzei pakanaka. Muzondipinza papi makatopinza murume wangu? Papi, wadanane nemafundisi zvozvo zvokufambirei. Ndochokwadi chiripo, wadanane nemafundisi zvozvo zvokufambira zvakanaka. Unenge watokudana nemafundisi, unenge watopinda even. Unenge watopinda Gloria zvese unenge wapinda ndiri. Chengetedza nyaya ndatotaura izvi mwani. Aiwa mapepa haya asina basa. Ndiri kutotaura dzoserai bepa iroro anditika. Ratakanyora vanhu dzoserai. Ridzoserei mai mafundisi. Ridzoserei henyu. Ndiri kuda kuti vakunzwisisa. Anomanzisa. Imimi zvomoita. Itai kuti mudane nemafundisi. Panana yaita problem. Aiwa, izvozvo hazvitomboiti zvamakutaura izvozvo. Chisingaiti chi? Muda kupinda denga here? Muda kupinda denga? Muda kupinda denga here? Muda kuramba denga, muda kukava denga nemakumbo kudai. Ndakurida mufundisi. Ndoenda ndopinda. Mapinda denga imimi. Aviye kuna. Taurira sai. Imimi sukai ndiri kuuya. Saka zvotoita ndezvokuti toita sei? Mukaenda kudaidza mota sei? Muuya ndinokufonerai. Murume wenyu urikudya mari ndakamupa mari. Iwe uchapora kana wadona. Murume wenyu ndakamupa mari. Wadonodya mari unge mushonga. Anditika. Panapa ndepenyu. Be free. Izvozvo zvokutonishamisa kuti makavapa mari isina kusvika kumba sei. Varume muwaziva. Umeona? Varume muwazivawo zvavanoita. Kana munhu asingachadi mukadzi ndozvanoita kudya mari kunge amina. Ini semunhu atokupinza machena kamapinda even. Imimika tarisai kuti kuseri uko mungange vana havana kuzadza zvigubhu here uko. Panda kukliwa pano pachechi panapa. Amukuona? Mimi mapinda. You enter in the heaven. You pay enter in what? In heaven. Ndine vanhu ndorona matirambo. Saka mimi famba ino. Musazotaura kuti madiwa nedenga anditika. Musataura kuti denga rakudai. Musataura kuti denga rakudai imi. Denga matoroona. Musati matofa. Ukaona wana denga usati wafa ka. Musaudza munhu. Madomasi emuzi. Mambuti mamezo kana fertilizer zvayo. Andoda fertilizer mwanangu ndoyashomeka zvine izvozvo. Mai magwegwe. Titambire baba. Mabatika musangano isingapere. Andalamba achingoti zvitupa every day. Komana. Korise bindu redu. Aiwa madiridza. Aiwa madiridza, aiwa zvikuoneka, aiwa zvita zvakanaka chose. Apanda kubvisira zvimadomasi zvati tsvuke. Mise mumasakazi muchioneka umu. Aiwa ndicho chacha izvo, aiwa zvakanaka chose. Komaswera sekona. Maswera mai magwegwe. Kaswera zvangu. Kaswera.
Mwanangu amai watofuka mapasi wa kudikana asi mumkomana kwa fina mosho. Usese mwanangu. Ndipo amini. Ko asikuya se murora wangu. Murora unotamba we. Anditika. Ngawe. Haiwa zvinokuzwa chose haiwa namabasa. Ndinawo. Haiwa ndizvo ko mai magwegwe. Pasite pamba peda. Pamba peda. Achiurayo. Ari kudyiwa nemuchenjera. Mamwe ari kushota anenge ari matatu pamwe akuita maviri mamwe akushora papa. Dzinenge mbeva. Inga zvakaoma. Ndisazoti ndichasvika mwana mukomana ari pano. Ako nai mwanangu. Ndiwo ninauya yamakoti. Makoti musikana kauyo Junior akunga achigunun'una kuti oneika baba imba yangu imwe chete. Akurara nesu muimba imwe chete umu. Ndachitomubvunza wezo. Matombozvibvunza oka. Ndatombotaura naye. Ichokwadi matogona mukini amai mwana. Saka mukubvunzira pekurara. Kuti kana mani mwana waridzika pada kutorwa maprocedure kuti tichabva papi tichienda papi. Kuti watoupenyuka uko. Machimbori nezano here. Pekurara pacho mwana akugunun'una ukozi takurara nemusikana uya mhandara akawa. Atoenda kuzerera kuti shamwari dzake dzichikomana. Tikurara neimba imwe chete. Saka imi macho futika fange mane zisoro kuona kumberi kuti aiwa tatorwa mwana wanu. Zvichasanzomira sei magariro aya. Onaika baba. Zisoro kuona mberi ndinaro. Zvamukutotaura zvikezvo. Ndotoona zoti chokwadi. Bozwana mwana musikana kuti rumu ka. Tsinga dzake dzakuti wote kuti rumu yake inofanira kunge ine iye oga. Nevamwe vanofanira kupinda imomo. Vaita zvavanoita. Zvazviri kana unaona kuti anofanira kuti achiinda uyo. Mwati Junior mwana. Akakuudza futi mama. Akura. Amai musapupurire mwana uyu. Form 6 ka Junior achine mukana kutodzidza. Achienda ku college akadzishandira pamba. Zvino kana auzi Junior aenda kupi? Kupi kwaanoenda? Ane nguwa yekuti anostada ari mumba make achinika mapepa ake. Zvino kwedu ukoko. Saka imi munoti kana ari menya akwanisa kustada. Aiwa anga kuti tisa noise mumba medu wesisi. Ndina amai mwana mumba mango. Unostada uchi. Saka ane imba yake kunge achita zvanenge achiita achinyora manotsi ake nechi akazvigarirawo mwana uyu. Mwana ari pasi pemutemo. Iwe uchakura uchatowa kumwana uchazvonga kuti chikwadi. Junior afanira kugara pamba. Aiwa. Nekuti asati ane murawo kunzi anonzi aende kupi. Chionai. Iye kana ida kustada. Unostada. Kustada kuitiri uzvaka. Panenge kwemunhu wani. Ndizvo. Ndiye nemoyo wake uchistada nepfungwa dzake dzakatasa pamba. Asi tiri kuti mato murume mukuru namakoti. Garai pasi mwetso zifunga makagara pasi kudai kuti tichagara sei, tichaitei, muchaitawo enyi mapoto kwete mapoto aya emukadzi wangu aya. Enyi mapoto emimi manga muri kunze amai mwana awangwari kunza. Vaitofanira kushanda zvinhu zvacho. Davariwo vaitotipa zvimwe. Titoti takapiwa zvimwe izvi. Pati pasaipa zvavo pagwenga. Ndikuzviwa. Mwanangu itawo wake. Zvekuvaka izvi andambo. Ndina makatenderwa sabhuku wedu anambotisunga kati wananga wafuromewa wake one pekugara. Asi ndikuona senge mimi mai magwegwe muri kuvhitinisira mwana uyu. Nekuti ndataura nguva yareba makanyarira mwana wenyu kangaidzei mukusara muchitaura sekuti baba wakashata. Asi ndine muono kumberi. Mukuona pfungwa yamutaura iyoka. Ndatombeudza zvekuvaka but ndambobvira ndaita zvebuilding. Aiwa, nezve zvemagitari. Imoti munhu akaenda Joni unodzaka tobhirida. Aiwa, kuenda Joni kukura kwepfungwa, kutsvaka passport watokura mwanangu. Unofanira kuziva kuti iwewe zvatora mwana waridzi, indatora mwana waridzi. Uyu mwana waridzi. Akabva kwamashonga nyika kwake kwamurewa uko. Mukaita plan yekuti ini ndivepo. Ndikachironga kuti ndoita sei kuti ndivepo. Iwewe uwepo. Ini ndikutoitawo plan yekutoti patoitawo. Saka iwewe zvawana makoti manje. Garai maisa hoko yenyu nemudzimai wenyu muchirongoma papi futi. Baba. Kuchitowe waenzi wachopamba penyapa. Situtambira waenzi pamba pedapa. Saka izvo wadai akuna mwana wema. Ngatene baba pamakapapaya. Ndakatomumpa mukoma wacho ndakamupa pake. Agira ake kupi kusenda kugoko uko. Pake pamukoma akatisa madhina. Akatoda kuti sendise bhowa amai akuzvishandirawo. Asi uyu manje uyu. Aiwa nguva inenge yakugwana kuti angochi. Ini pfungwa yangu ndakuti nini ngaziti yakwana pa. Ndichafonera mukoma wake. Anogara zvake kupi? Kusenda. Kuti kusenda zvingareme. Kumusangano chaiko kuenda munhu nemunhu pane mubereki wake. Kuenda kumusangano. Munhu nemunhu pane mubereki wake. Kuenda kuti miriro tisisati kutoenda kunhamo aende kudare kuna vamwe. Atode. Zvino kusenda iko kuridza music chete volume yakakwidzwa pamba apa. Nezvaanga achita pamba apa nemudzimai wacho ndichazoti chiini. Iye mudzimai wake hana wakamuona seko mudzimai wako nayo. Basa ramwana ndo ratikubata. Special pamunoenda ku UK tokuitira munamato. Takakuitira munamato oye zvinotikomborera. Mukombore gwewe imi. Apata kuti ande tukupa imba.
paimba imba yedu yangosara mbichana aisaka haina munhu aiwa tochengeta anochengeta sezvo togara tisipo nababa mochinyatsochengetawo pamba zvakanaka mufundisi anditika hayo ndochengeta handimwana zvinhu zvitawirirana nababa zvekuzotozoona zvinhu zvaporonga hatisi kuda ndizvo kaba mwana aiwa ndizvo ndimori zvechichi zvemi ini maona tatadza kuporongana namwari ndozoporonga imba yenyu aiwa endai munoona mwari nhasi chaimubvunze kuti hauizi kachongwe mwari tiri kumuona vanondomuzati aiwa that is man of god mwari tiri kumuona ndozoporongawo imimi vanhu venyama ndichitedza kuporongana nemweya ende patotodzoka ikoko tichipedza imba yetu tokuvakira yenyu ani muri kuona aiwa zvinhu zvekutifambira yenyu yakamira kuti imba yamufundisi yenyu ndosaka tichikudai vanhu vanobvuma vanopa matestimony vanhu vanopa kutenda tichinge takomborerwa mufundisi matikomborera totadza nekuvakira imba chandira kuita apapa pamuri kuenda apa ndira kuti mudzoke makabata mwana zvenyu zvokugarisa makore musina mwana ka sokundiitira zvakanaka sokundiitiraoda mwana mari dzacho dzatiri kuita soka nezvatiri kuropa inyaya yekumhanya kwenyu dai mamusingamhanyi amai ava ndadamboenda nokugomo ndaimboenda nokugomo namai aya ndosara zvangu motungamira bamwana ndozotevera amunochiita patinodzoka ipo munongotigadzirira ndichaenda navo mugomo zada kuti tingobata-bata zvinhu zvese mwana kukumbura ti pamwe chete tichidzoka kana tichipedza imba yaya tobva tatovaka yenyu aiwa hapana problem bamwana tisina mwana zvinoita here ava zvai zvakanaka kuti ndivaitire munamato vainde nemwana ende unozati kumusha kwavo mai ava nemukadzi haisi problem zvayo chiendai maenda ndoda kuti pamuri kudzoka apa mwana straight muchingodzoka maimimika ndosvika chitokutambidzai mwana straight from heaven mwana from heaven vamwe vakapiwa mana vamwe vapiwa chii ndiri kutosvika chikupa chi mwana ye mwana yamatotaura mufundisi nani chatokwanisi kumira zveupfumo ava vana dambudziko rirapa ndizvozvo ko mufundisi baba zvavari kuda nofunga mangwana pani kwavada kuti svike hazviteri kuti tiende kugomo kwacho mangwana ndogona mangwana ndandine mamapromisi hazviiteri bamwa ndoenda namufundisi angu kugomotoitwa munamato kundodiko bcause mangwana tieda kukasika kubuda wozi animona chi isida kuti tikasike kuita zvinhu izvi kati tikasike kuti kudzoka imimi tonyatodzoka tokuvakira imba yenyu monyatsogara imba yenyu zvakanaka zvese mangwana maimimi zvamungatoita ka ngezvekutoti mangwana kana muchiti baba vari kuda kubuda ka vada kuenda kuharare muenda kuharare mangwana handikumukira makusei sandaida kuti baitikoadzoka imi baitikofuka kulo mapedza zvamemuchitera muna mato masikati manje muna mato masikati unonetsa makuda tite nguvai vakachongwe nomufundisi makuda kuti tite nguvai asi munhu wamwari aiwa ini chiregai kuti muzongoina asina kumbokuitirai 1 2 hazizoiti ndototokuonai ndoda kuti zviche zvaita patotodzoka tichiti mufundisi chipo mwana uyo mukatinyengeti ingazvinhu zvese zviri ngoita aiwa hapana problem ndingaita problem nazo izvozvo mangwana kuseni imi muchiuyai mangwana ndinokunamatirai ndoya makuseniseni mangwana ndakanokunamatirai musati maenda kuuk pandomuka ndichitoenda uku imi muchitoenda kwamufundisi kuno ndichidzoka masikati aiwa saka ayo iso handimondiradza imba saka togona kuona kuti kana kumba kwenyuko kuchita kuti chinamatireko seni ndokwanisa kunovanamatirira kumba kwacheko kwatinokuratidzai aiwa haisi problem mangwana kuseni mai ndo mai ndimi moga vanhu vafa kukomboregwa ochengetedzawo pamba zvakanaka mukada kuita sei pano zvatoita mangwana imi chiuya kumunamato ndotovanamatirira muchabudirira ndawara ripo obvious kuseni ndichitomuka ndichitomuka inini ndiritovamutsa ndichitobuda yadhi ndichitoenda kwangu vachitouya kuno ndichitodzoka masikati mufanange muchitobuda makananga kuharare kunokwira kutara ini ndichitouyawo kunoko saka hapana zvokutoperekedza munhu mufundisa andouya saka zvonendeta zvokuti ini ndikunamatirei pamba zvesingachaiti tetonamatira panapa wanda kuti makomborero baba aiwa saka aiwa hapana problem mangwana muchitoene makii muchitozoita sei ndichitozoona panyumba aiwa hapana mvura iripo wafunga nogeza here nemwanangu nasora seko
Ndakumbosuka ndinombodzokwesha kuti ndaona kuti dzakanyanya mafuta saka ndakumbodzikesha. Nesipo yekugezesa. Washayiwa chibhumu. Ndangona kuti dzakanyanya mafuta ndakona kuti sipo yekugeza ndo inonyatsosuka. Mwanangu, iyi sipo yekugezesa iyi. Haisi sipo yekusukisa ndiro. Handiti. Unotora sipo yekusukisa ndiro chibhumu mumba wachishayiwa ere? Indangoti sezvo iri ngori sipo ndingoshandisa kungosukisa. Aiwa. Sipo iyi ndeyekugezesa isuki maplate handiti. Yoina. Ndomvura yekudzumburudza ere? Ndangoiwa chisaka hembe ka1 chete mama yakachena inatombosviba iyi. Aiwa, mvura yakasviba mwanangu iyi. Iwachisa? Ndewaisa hembe ka1. Kuidzumburudzisa. Aiwa, iyi haisuki ndiro bhaketi futi unofanirwa kukwesha bhaketi rako mwanangu rochena. Ika zvino mama zvamakufanira kuita. Zvokuita majuti ika zvino vana tete vari kutamba bhora. Inde nchida kutamba bhora nesipoti. Zvandakaitirwa naDhi gore rino. Iko zvino mama onai baba vasiya sadza mbomo. Nandidi zvokusuka ndiro kaviri ndofana kusuka ka1. Baba vasiya sadza. Havana kudla sadza mbomo. Vanosumuka sadza richikwata panapa. Munhu anofanira kugara pasi sadza richikwata. Roibva. Hapana munhu panopamba anofanira kusigwa gunere resadza. Oh Jesu. Nai muro. Danga ari dediji zviri nani. Sadza rake ndopinda naro mumba umu. Kana akasala ndori bina rese. Nai murora wangu. Manje kana uchitoona baba vaenda baba vakakubereka. Ini ndini mai vakakubereka nditi. Dediji wako ndiye murume wako. Saka iwewe unofanirwa kutotora nzvimbo yako wakangofanana na tete vako ivo vaya kana uri pano. Saka wakafanira kuita mabasa ese mwanangu. Sezvanga zvikutora uyachaenda kumurume wake kauya. Iwo ndiwe mwanasikana wangu uri panapa. Wotofanirwa kuita basa rese mwanangu kana chitoti nezvinokati baba vanofanirwa kutogara bapote chikwata vanofanirwa kutedzera iwewo mutemo wako zvinobuda here naye mwanangu. Vanofanira kugara pasi vomirira sadza roibva voala kuti kwai vosumuka voenda kupote iri kukwata pamoto apa vozomira kuti kwai ndipagurei sadza kuti mutsa usiku ndakavata kunde ndavata. Iwe ndiwe mukadzi waDhi pano, ndiwe mwanasikana wangu kana uchitori pano handiti. Saka basa rose iroro rakafanira kuitwa newe mwanangu. Alright mama. Isuka ndiro mwanangu. Izvozvo mama ka akudhara ikoko kana zviri izvozvo mufanira kutosuka mega ndiro dzacho. Mufanira kumusira mega gunere racho sadza racho haina ndizvikwanisa. Iko zvino ndakaliwa nodomanero apa. Ndezvenyu. Akudhara ikoko. Zvinhu zvatoburitsa panze. Zvikanga ndichingokudzai kuti uyai nemari yerenti mupe landlord mari yavo yezvinoti aburitsirwa zvinhu panze apa. Aiwa, zvinhu zvakanzi zvabatana unoshanda here? Unoshanda? Imanti ndimi baba vemimba here? Haushandi panapa. Tikutaura tikuzama kutaura kuti landlord vatinzwisise. Chitaura inavo. Mama dai musina kuburitsa zvinhu zvedu panze. Tarisai toendepi papa? Handiudzirwe zvekuitwa newe panoti inini. Aiwa mama musadaro imba yanga isina kana kupera. Ndiwa ndotorarama matauriro wakutoita wakutondiudzira iwewe zvekuita kuti dai ndisina nekuti iwo hani 4 months usina kubhadhara imba. Saka uda kuti ndiite zvaunoda iwe pamba pangu iwewe. Mama ndanga ndichikuti mwedzi ukapera handimari kana muchida kwekunochengeta zvenyu mugara mahara. Imba iyi haina kupera iyi. Haina kupera iyi tiri kugumburwa nezvitinha tichifamba izvitinha izvi kuti gumbura izvi. Tichifamba haina kana kupera imba yacho ndopera nei usiri kubhadhara rendi yacho. Mari iyoyo inobhadhariswa rendi ndio inopedzesa imba. Iwo kana waona kuti uri kugumburwa nezvidhina wobva zvako wandisiya nezvidhina zvangu. Nekuti iwewe woenda panonogarwa mahara. Iwo wati ndipana panogarwa nevanhu vasingabhadhari. Yangu inotobhadharwa. Nekuti inoti ini. Aiwa mimi baba tinozichiregai kutaura zvimwe zvokuti zvidhina toita sei izvo zviri panze. Aiwa zvitu saizvozvo mani iwe haundiudzi zvisina basa ipapapa. Haundiudzi zvauri kutaura izvi. Haundiudzi. Saka chiitai kuti zvinhu zviinde mumba izvo tiri kutsva nezuva nemwana pasi. Zvaburitsiwa mumba mupi zvichapinda izvo zvabuda. Chiitai mubve muende zvenyu panapa pasina chenyu panapa. Mama musadaro imba haina kuvakwa iyi. Ndeyangu haisi yako dai wangoine yako uchitaura zvauri kutaura izvi. Aiwa mama musadaro kani. Handisi amai yako. Amai wako wakasiya kumusha. Handimaona manje. Handimaona imaiti inongwarai. Ngwaraiwo. Ndikangwarisa iye zvinomoti ndaenda mberi ndakuenderai mberi. Chipedzerai namai tione zvokuita. Zvinhu zviri panze.
Aiwa, udaro manyiwo. Takazvisara kandokutsvaka inezuro kaya manheru ndakauya kumba uko akunomira mushoko. Kuenda. Takadzingwa narengi ndizvo zvakatoburiswa panze. Nambuya vangu. Nambuya venyu hazvakabvisiwa zviro. Takatouya nezuro ndikakushaya inezuro chaiyo makuseni ndopatakatodzingwa tikaburiswa zvinhu panze. Samukadii manje? Hapana ivo baba tinomhene kuti vari kumboita dzipiwo. Asi zvinotori panze. Hapana zvapaipa uda manje amaika. Mimi utoenda kumusha kapo. Mimi utoenda kuchitekete boza hapana pasina hapana hapa. Wazimoni. Aiwa. Aiwa. Ona ka. Andiwo ndakakudza kuti I love you. Unodiwa nepasi nedenga zvese. I love it. Zondoita manje ka. Ndine imba yangu yandakavaka pamusoro. Sandavaka imba yangu iyoyo ndagaya kuti muinde mugare ipapo. But ndiye ndodawo time ita shoma because ndienda kuziva ndakukwana pokwana ndosiya mukomana kuno kutembo. Tonosangana. Umoenda pamba yangu munogara. Saka imi ndamurongedza zvozvenya nditi ndoenda nemi ndonokusiya ipapo. Aiwa be free. My wife. Vachiri kubata kwenuko. Chitowatora nani mutoenda ikoko. Saka muzomuita kachinda kumba indonodhisimisa mukomana apo. Otouya kumba uko. Oti moto ndotoita muinde kunokupai maki. I love you man. Denga rongodawo kuhagwa. Denga muriziva zvo. Semunapewa mpaka. Uzoisa kwete uzoisa vanhu mumba imomo. Chimanya munhingirikiri. Kwemaiti muri kundishedza kunoko apa ndaenda kunotaura namufundisi kuti vataure nambuya vavo vatidzosere mumba umu. Zvichii chiri kuitika? Ndasati ndatombotaura namufundisi. Dzika mai baba Tino, dzika mai. Chii chiri kuitika? Ndoda kunzwa nyaya yachona pairi because ndaida kutaura namufundisi katidzoserwe mumba umu naambuya vavo. Kana ndichikuudza kuti ndiri simbi ni murume wangu. Simbi izvo? Ndibata apa ndesando futi. Tawana imba isi. Imba tagarika isi papana renti hapana chini ndopaya panenjudza vanhu kuti inini mukadzi wangu ka mirai ndaraite zvinokuita sei mirai ndikudzei hapana renti zvese mvura hapana zvese tichingogara nekumahara zvese zvezviripo zvakarongeka zvakatorongeka zvese zvakatonaka ndi mukadzi chaiwo hanzi mushamukadzi havana kumbo esi mwanangu yogare pamakumbo iwe kuma sorry mwanangu mazai atinongodya everyday wawane nyama nombobvepi vezvozvi ongosiyana nazvo utokodya chero tararama everykunga inini manje ndoda kuti andokuraima ndoda kupengesa zvokuti kana kupenga kwako chapezera kwakupengesana kwete zviya zvokuti kwai kupengeswa ini ndofanira kupengesa zvokuti mukadzi wangu haana kana redhiri unoza kana kugeza chaiko mukadzi uyayo ane problem iwe ndiwakatopinda madhamu ndiwatori madhamu chaiko kuti madhamu yayo vekutamba nawo utori zimadhamu ndosaka ndakatokuda zvese ndokuitira ndikuzoona zvese zvese ndokuitira kuti chandakumba kwenyimba baba Tinoumba uko aiwa murondisapota havana kana kundogova pamukana wei pasina chavari kumbonditira mukadzi wangu kuti ageze chaiko ageze kuti hatsvuki kuti ndizive kuti chii izvo vana unongowana vana vakangodaro asina kugezeswa iwo ndozoda kuti dai wangu achisiya chimukorume chako ipa ndochaya kuti ukamusiya manje panenge pakuda plani ini chandoita chiregedza ndichidzosera chimukadzi ichi kumusha kwacho ndaidzosera kumusha kwacho chomboina musha kwacho chaiko kwacho bhoza ndingapedza wakachechi nemunhu akadai inyasire mukadzi igumba mukumba chaicho risinangana musoro sinangana original handiti isu vanhu vemufundisi oda vakadzi vakanaka handikuona saka iwo hainetsi iwo chimbopedza kudai toda kuti baba Tinomo vachinjira kumwe kana kune kumwe iwo zvandichaita ndezvokudai so iwo zvino chechi yakubvisa mari dzokubva pane mari kubva kuuk mai vamwe vandakamboningira anonzwa mai vavo ndo mai vamwe vatonamata navo varinondikandira mari every month bozi ndakavatira munamato vakanakirwa nemunamato vakanakirwa nemunamato wakamboona munhu anonakirwa nemunamato kusvikira atohausha kuti hei munamato unonakidza kudai ndakavanakirwa nemunyako saka mai vanotumira mari every month kwete zvokuti kwaiti aiwa vanotumira mari saka ndo mari dzavanofanira kuriya saka ndoda kuti ndikutorese passport ndakutoresa passport
wambobva muno mugoko muno wenda Harare. Umonogara Harare. Wagara muHarare memeka. Iwe wongozodzoka back door murume ora moyo. Wobva wadzoka back door. Ngatichita ndinoda kumanyira pamba apa ndisati ndaonekwa nemunhu andogara naye. Kwete mukadzi wangu. Munhuwo andogara naye. Wokutoti hapana zvitoripo. Vachiniko. Maimfundi ndokudiko iko kwamaita iko. Maitini. Ndozvamunoita naakachongwa izvi. Apa chatete chiya. Mamuchite Zambia ranga riri pasi ezvinobhachi mabhatani akavhurika. Mamuchite rangodona. Saka munhu akadona nemudhimoni. Mai mwana musadondibvisa pana Mwari. Pana Mwari andidi. Musadondibvisa pana Mwari. Apa muri kuvava chiya. Aiwa ndotova paZambia ranga riri pasi. Maitora maita hadi kuitwa nemunhu waMwari moziva. Aiwa. Munhu waMwari afa kuita izvo. Chiro nyamunoita hadi kuitwa nemunhu waMwari. Akwende chandaita chini. Atodi. Mamuchite. Papi. Ipapa pamamuri apa. Saka torambidzwa kunamatira vanhu irizi. Kunamatira vanhu pasamwe paZambia pano parenje panongozikamwa ndonamatira vanhu panapa. Kana munhu achinamata anotora vamwe vakomana vekuchechi vasondose vanouya vanenge vari apa. Imi muda kunamatira muri tu panyaya dzei. Akudza kuti papasina vanhu ndiani? Hani vanhu ndapedza kunamatira kubva vaenda. Pasina vanhu. Zvose zvamamuchitaura da kutosa passport yechi. Mufungana asiri kuzviwa. Ndavati torai passport. Munoenda kuHarare kunotora passport kuHarare. Taura. Muri monyasati aramwa. Makambondidire nekushata kwangu ikoko makambondidire naye baba. Saka iwo kana wakashata pana pori kudei. Aiwa imakambondibvisira kumba kwedu. Iwo kana wakashata pana pori kudei. Ndiyo. Tambisa undibvisira. Iwe umandara umandara woshanimisira here. Ukuda mari ipa umandara wacho. Chanotadza kunamata nini? Iyo. Vana vaviri vane basa rei. Iwe wangodata vangani? Nhasi munondiguta. Kugutwa chii? Zvigute wega. Haana mbozita kakawanda. Haana mbozita kakawanda. Takatochaya nhasi anondiona nhasi kuregerera mukadzi wakachita chifambi. Baba atini inini handiti zvekujairirwa nemukadzi wenyu. Imi muri kuregera mukadzi wenyu achiita mume wangu imini baba imi makaregerera uchita basa rekushandiswa ndosaka maigara mwana vangu musingade kubhadhara rendi. Uri kutotaura nini wakamira? Gara pasi. Kuregera munhu achidana nemukwasha wangu. Handina chandiri kumboziva mama, ino ndiri kutotsvaga mama. Uchiparadzira imba yangu kuziva naimini. Uchipata kuwa zvinhu. Sorry zvindi. Uchibva kupi? Handina kana chandiri kuziva. Iweka. Basa uri munhu wekudyachipiwa namufundisi. Ndatosiya mwana achichema izvi. Ndiri kutsvaga maitini. Udasirwa mwana uchitadza kuti mukadzi abuda nemwana wake. I am sorry sure. Nana chandiri kuziva. Ari kupi mukadzi wako? Vakati vari kuenda kugomo. Vari kuenda kugomo. Kugomo. Mwana ari kuchema izvi. Ndamukaita kuenda kubasa. Mwana ari kunosirwa mwana munhu achienda kugomo apendwa nemwana. I am sorry sure mama. Wakajaizwa samukadzi akadzana kumamunyiko. Wakajaizwa. Wakajaizwa cheko cheko. Mamukaira maposi. Handidi kutombozvinzwa zvamuri kunditaurira izvozvo. Muri kuita basa rekufambidzana namaitino muchiita chifambi chenyu. Muchinyepedzera kunge muri kunamata. Muri munhu waMwari kuti chiimi wokunyepera vanhu muchiita zvekudanana nevanhu muchechi. When you go to Nineveh, you're supposed to go with approach and good approach. Ukaona wakaipa achifamba munzira dzakaipa musaudzei apinde mune zvakanaka. Handiti? Murukunyepa muri kutama neshoko raMwari imi. So when you see me ndichifamba nemunhu wakaipa, don't look me like ndakaipa, you know? Mukona? Mabasa enyu amurikuita ndo akaipa aipi. Apa matova kuNineveh apa. Matopotsa road. Hapana. Makutoti munyikidza pamabasa enyu asina kunaka. Nanga yekuTashishi. Kwete Nineveh kwamoenda hakusiko. Sirizvo Bhaibheri chairo ndinoriziya. Zvamakuudza izvozvo. Mukuziva Bhaibheri ripi mama? From A to Z ndinotoziva. Right, pane pakati panana T pamusingazivi. Bozi muziva ku A to Z ka. Pane pakati apa parudzi dzokugurira apa musingaketa apa. Bozi kamuchiza A to Z ka. You suppose you don't know W. Never. Usandiite kunge ndisina kuenda kuchikoro iwe. Chikoro chipi chacho? Ndakadzidza. Ndikapasa. Good. Makadzidza standard 6. You learn standard 6 but you not learn heaven school.
You supposed to go to school, heaven school. Kana Bible school. Kana zonyewe unaweza enda ku Bible school. You know, mama. Kuti tuma kuenda kuchikoro manje imini. Aiyo, murambu ya vanguka. Murambu ya vanguka. Musati jairire mani kuzvara kunorwadza uko. Makazvara denga iremi. Imakazvara mwana wenyu kwenda kuzvara denga. Baba ibi muite mushe imi. Makundisaiza manje. Ipapo mai pakupfekedzana masaizi. Pakupfekedzana masaizi ipapo ndo paka. Bosi imi zvamuri kuita manje ka. Mangonzwa nyaya ya David. Anditi kuti David akanorova uyu Lucifer uyu. Anditi nedombo David aitove busy kutora Mwari muchitaura zvemuBhaibheri zvenu. Teererai kana munhu waMwari achitaura. Anditi David aifudza makwai aJona. Anditi ari kumakwai. Anditi ka ndiri kufambisa minzira yakanaka. Anditi muri kuona uyu Rakabi uyu. Rakabi ndiye anga ari mukadzi wa Mozisi wokutanga. Rakabi pakaita mukadzi wa Mozisi wokutanga. Zvapinda papi ko pachipambi chenyu? Tinoda kuti timura mabatana anoenda church. Ini ndinoda kunangana nenyaya yaMaitino vamuri kudanana nawo. Maitino mune rudzi nawo ere? Tikata kuenda pachikaranga chako. Mune rudzi nawo? Rudzi rwangu hamunei narwo panyaya idzi. Ndiri kuda kutaura kuenzanisa. Hamusi kuda kuenzaniswa nene kuti mune chipambi chenyu. Iwe munona materi. Makamboya eri pachechi apo ndikati ambuya kuda musaga imi. Hamukona manje. Pakanzi Moses unganza makwai, zvipfuwo nevanhu vakaramba ndimimi. Pakanzi Moses unganza zvipinde mungarawa. Ndatsvaka kuti ivo vanhu vakazoramba kupinda mungarawa ndevapika ndimi. Ambuya ndimi akaramba kupinda mungarawa. Sekujairira kwamunoita mwana wangu kamuchimuzvarisa. Hapana zvamumboita. Hapana zvamuri kunditaurira. Hapana kana zvamutaura mahumbu kamuri kutaura. Nawo yaMaitino iri kufamba sei apo? Ndakakuonai muna Maitino makawadza kaZambia. Zvichirevei? Maitei naMaitino. Chiwanza kaZambia. Muri tu musanyabere kukanuka. Sacha chatusara mafurutsu kapo. Kutoronga. Bozi mu Eden. When you go into Eden. Samukadzi uye. Aitawara kuendesa ndiani? Imi. Ngatoenda. Madhimoni ngatoenda kana madhimoni atoripo. Makati inini ndoda kutondiendesa. Imukaenda ere. Makambonitorere. Imukaenda ere. Makambondiendesa ere. Saka musaita nyaya dzamusina proved. Handiti? Famba ichitanga nyaya dzamunogona kuzofambira. Waiwa, kana mafamba nengoro yemoto ka. Musaburuka muchipinda mungoro yemvura. Pindai mungoro yemoto munayo nayo. Manje mukapinda mungoro yemoto zvamanzwa kuti kwanzi ngoro yemoto yaponja. Mwakutoburuka. Ndo zvamuri kuzama kutaura. Saka maina jakwe zvamuri kuita izvi muri kutamba neshoko raMwari. Aiwa, apa maina kunotora lawyer apa. Iyi lawyer pano pasi. Isu toshana ne lawyer heaven. Amukona. Musata lawyer yenye. Iyi lawyer yenye ndeye pasi. Amona. Roba manyepera Mwari. Mati kunosangana kumana Mwari. Tikunasangana ku heaven. Ku heaven ndoko manya notonga mabasa edu eri mamuri kuita. Mabasa eri mekutora nyaya dzaka muipisa munhu waMwari. Amopona. Enyuka kwete kuita mabasa eri. Mabasa eri mandapi? Ai kuita na Maitino. Enyu aya muri kuita kuya kuzitonga munhu waMwari alaitwa nani? Amuri kuita. Alaitwa nani mabasa enyu? Apa kutotya Mwari kwete timu. Ya, ipapo munofana kutanga kutya Mwari. Motya vatumwa vake vakatumwa panapo. You suppose? Kudzisa pamupa uMwari manje. Vachitadza vatumwa waMwari wacho. Kutadza kako kwamuri kuita kutadza. Matadzikwa nani? Muri kundikumbira nditadze rini? Muri kutotadza. Imi munomaziva here kuti kuraiti kwangu kuna Mwari kuleft kuna Satani. Ndikakupatsa na Satani ndokukandira iMwari izvi. Indira wariwana papi. Kuleft kuna Satani. Kutojairira mai vangu baba imi. Mada kutojairira mai vangu apa. Mukuzonda mai vangu era. Mukuzonda mai vangu era. Mukadzi wakadla muchero. Amuchandinzwa kurema. Tikadzingwa mubindu. Nambodla muchero. Iyo zizvi waita chiru chemunyu wacheuka. Namboita chiru chemunyu. Ino vanhukadzika. Ndimi muri kutoita zvine. Pane urongo kusingadi naMwari kwamuda kuita. Kana imi ndimuri kuita urongo. Sara na mai vako. Ucha ndiporesa. Kana kuporesa. Iyo siyana niwe. Jairira mai vangu kamuchidaka. Ari kutaura nemi muri kufamba sei? Ine handishandise power rangu. Ndoshandisa power reheaven, you know? Ina handitobutye power renyuwo futi kana zvadai. Maona kuwanikwa. Oh, apa round ita wait mawedzi. Remove your hand. Remove your hand. No. Remove your hand. No. Hande munoti ana mai vangu muri kufamba mai vangu achitaura nemi kuti zviite sei? Mwari aramba. Aiwa Mwari wani? Kana wangu aramba kuti mufambe. Kana wangu aramba imi baba imi. Usandibata panoyera mani. Nzira dzedu dzokugurira apa tanonoka kuchecheka.
Ko naiwe murora makoti. Wagezerewe. Handiti mazvo nditi ningomhanya tina mama ndazoona nguva yogeza nguva. Zvino nai mwanangu tishinda kuchechi shwa kana kuzora mafuta mazorero achona shwa. Ndatoti ndingoinda ndakadaro nekuti mama chitikai ngatifambe ngatikurumidze. Aiwa chatinyadzisa iwe. Shwa vachiona mai vako vamwene vako ndakadai so vanongoti nhaimi mai avabuda vanga vachinda kupiko nemuroro akadai so. Chechi. Wachingoti wangu achinda kuchechi. Nai mwanangu. Kuta sekuti apatenge chizoenda futi kuchina. Uchinodzidza saka unonozodzidza here kana uchipindura kudaro nai mwanangu tiri kuchechi. Tatongu tatakwena. Tatasvika 1. Ndei. Mukadzi wako D unondinyadzisa ini. Asi uri right akona. Uri right pakuita sei wewe panga wachibudawo nemudzimai wako mumba wadiwo kumuudzawo kuti ugadzirisa apa nepapa. Kana adai. Haiko zvino manyama ake asi shena. Shena iripo. Nai mama. Shena ndo inonamata. Shena unayo mwanangu. Shena isiro inonamata. Aiwa unayo shena. Kana. Andoita nonoka kuchechi. Shena kana ngontonyara nazvezvo. Zvonyadzasi. Ko murusa nomuchechiri. Turawada, turade vatendeuka. Kwadi kombo. Tora kuti mutaure navo vatendeuka. Muiwa blessings ainya munoda kuti muzotora pachicha. Handiti. Vanhu vafanira kuya kuchechi. Kuitira mablessings. Mazuva nokunamata ipiwo. Mazuva ndachingonamatira mumba zvangu. Mudheni. Manje. Apa pangu apa pane blessing imwe ndakaburutsa. Ndakanzwa nevanhu kudaro. Vari kupora vanhu. Zveshuwa. Ngati papa ukauya. Totokupinza kwete zvako zvokudana navakomana vamurodhi ava. Vanenge vasina chechi yavanenge vachipinda. Nhasi ndasiya bhebhe dai ndatokublessa izvozvo. Zveshuwa vakomana vekuchechi ndovanhu. Iko zvino manje zvitori nani kusiyana nevakomana vemuchechi. Ofambidzana nesimafundisi emuchechi. Ndikona. Iko mukomana kwako uchiri naye here? Mufundisi. Zvamakufunza hamusima kupinda personally. Apa unoona zvatitoita manje zvokuti iwe unofanira uchifamba tsoka dzevatumwa. Unozviwa? Saka ukaona izvo uchichodedza padhuze. Unofanira kukodera padhuze. Aiwa mundibati. Watanga kubata manhazi here? Aiwa. Kana tichiita zvinhu zvedenga kana zvemweya mutsvene hapana zvinhu zvekubata. Apa uri kubatwa nedenga here? Uri kumbobatwa nenyama. Nhasi wasangana nenyama. Mufundisi. Makuda kuti ndikubvisei pana Mwari. Ndo panogara ndiri pana Mwari. Apa ndipo. Ndikubvisei pana Mwari. Ndagara ndisitoripo. Ndisina nebasa rese. Ndakanzwa mbiri yenyu imimi. Iwe ndisa unodenga? Yekudanana nevakadzi vevanhu nevasikana vese vemuchechi ndakazvinzwa. Ndokubvisai pana Mwari mufundisi. Nhasi handipo ndataura nhasi handipo pana Mwari. Nhasi ndotofamba panyama personal. Ndakanzwa mbiri yenyu kwese uko yazara kuti ndikuporesa vanhu ini. Kudanana nevasikana vemuchechi nevakadzi vevanhu. Handitauri pasini. Handidi zvekujairigwa. Kujairigwa kudi? Kana muchidanana nevamwe vasikana indakatosiyana. Hauna dzidza nemukadzi wangu here panjerere iwe? Dzidza nemukadzi wenyu zvebasa rei. Hauna dzidza nemukadzi wangu panjerere iwe? Saka muri same uniform. Iwewe nemukadzi wangu same uniform mese. You're supposed to get into port. Same uniform but ndisina nebasa rei. Ndasiyana nevakadzi vekuchechi kwenyu vasina kana uno. Ona zvendikuonese. Unoona chii? Madomasi, maonyeni anorimwa kwawo. Nguruve kana beef inopfuwa kwayo. But poto imwe chete. Saka iwe kurambira kupinda mpoto. Aiwa ndicho zvisina nebasa rese. Nditori nemukomana wangu ada kutondiroora mazvinhu. Ari kuda kuti ndigochata. Wambouya here paheaven tikazvigugula tikazvisurprise. Ndada kuchechi kwenyu but ndikutora kuti chechi yenyu yakadhakwa. Nditi zvisina nebasa rese. Chakadhakwa ichechi? Nemi futi. Makatodhakwa. Saka iwe unoona zvinhu zvakadhakwa zvizvi. Pedza vakadzi vese varume vakapusa stereki. Saka iwe sei usingadi kupera? Aiwa ina ndicho zvisina nebasa. Vangani mubhaibheri vangane udhuvha ndihwakadzi kudai. Vangani mubhaibheri vangane mudhadhadha wevakadzi kudai. Zvine basa rei? Basa rei kudi? Bhaibheri. Hapana mavhesi amunombondikotera. Ndotozviziva Bhaibheri ndotoriziva. Ndosaka ndichinamatira kumba ndoona zvekuchechi zvonetsa. Aiwa. Sore ndichidanana nemafundisi. Iwe uri kuona Bhaibheri uri kuverenga mumba kwenyuka? Nereheaven zvinhu zvizvi zvakasiyana. Unofanira kuziva kuti Bhaibheri rekudenga nereheaven. Aiwa. Ini handiti zveBhaibheri reheaven. Ini Bhaibheri randoverenga nderekuendesa vana kumusha
kudenga. Ko kana kumudenga kwacho kusiko uchinzi wapasiya pakachongwe pamufundisa. Unoita sei? Wasuka kudenga kuya. Bwa. Manyora. Wonza kwewo wavinge kuno. Wonda vinga denga wonza denga wakatorisiya kakachongwe kuya. Andokora kupusa. Ndeshe yadenga rakaita sero. Reri watorisiya pangu paya. Chechi yenyu ndo yakatodhakwa neunhu wamunoita kuchechi. Wakadhakwa ina nditombouiko futi. Alright, muno mugokwe mese muno muchechi yawamboona ine heaven kudarika pangu ndei. Iyo isina unhu ndo yandatoona. Dzimwe dzese chechi. Ndozoita dhimoni rako kana rakukubata ka rarusifa. Reri chikuratidza kuti apa pana mwari apa. Iye mwari aripo. Iwo uso unotonga kuti mwari aripo here kuti ari hapana. Ndotokubaya boss apa I'm heaven now. I'm heaven now. I'm dispelling you in the heaven. Imi ndimutone dhimoni muda kutonamatiro. Manje ndikakurova ndiri mumweya. Ndikakurova ndiri mumweya ka. Hauna kuona ndendesa. Unaziva? Ndongokubamura. Andikuona? Ina ndiri kujairirwa. Ndiri munhu wedenga ini. Ndokubamura zvikashaya kana basa. Ukaenda kumapurisa, ndongo njoza kuti wakarohwa nedenga go to heaven. Munopedzerana ikoko. Imbozvizama ina handigumiwi. Gumiwa kudi? Ndokuti manditi mondida ndikakuramba izvorovesa izvozvo. Iwe, chanofa kuziva ndechekuti kuraiti kuna mwari uku. Kulefti kuna satani. Saka. Mwari ndopomusendeka uyu. Ndakafamba newe nesatani ndakakuririkita. Ere zvinhu zvalucifer ka. Uchiri kundiroera ndiye kuchechi here kana kuti ndakurambai. Haufa kundiramba wakakwidza voice. Ura kuti iwe wadarika denga ndini. Ura kuita above the heaven. Uye ura kuita above the heaven. Atosiyana nepambidza munopinza chechu. Inganifambidza katendeuka. Inyaya chete kuti iwe. Inyaya chete kuti hausati waita sei. Hausati wachijoina chipambi chete. Ukangochijoina chipambi tongokudzosa kuheaven. Handiti izvozvo kuti swera muchidanana nevakadzi vevanhu nevasi. Iwe uri kushandisa wedhi rechirungu rekuti sleep over. Chihure chiya chaurongwesa muchirungu chete. Chese chihure. Zvokuti vatepi kana sleep over kuchata kuti kuchata kuti ndoda kutochata nemukomana wangu. Ndaitoda kuzochatira kuchechi kwenyu but ndakatoona kuti ndikutotenga machiya zve pachechi. Wakutaura manje. Ndikutenga machiya pachechi paipai. Moi matenga sei machechi nevakadzi vese vakaita line vamuri kupa mari. Moi wana kupi mari. Chitori nemunhu uri kuUK uri akutotipa pekuti titoisa macheya. Izvo zvese bo. Handizochatira chechi kwenyu chiro ndafarisa. Nditi zare basa rese. Urozani usaonerwa negwasati wane mwana. Izo tisinokupa mwana kana kunyima. Tese takabata heaven chibereko kudai. Vakadzi vose chechi. Tachibloka chibereko ichocho. Wobva wazoya kwatiri isu. Ndingatoende kun'anga kana ndashaisisa. N'anga dzotoya kwatiri. Tisinotoudza n'anga dziya kutoti. Tatotamba kuudza wane kuti uku neuku. Anokona. Unofa kuona kuti kusaidi kuna kusaidi uku. Zvakamira sei? Tizozvibatanidza zviya. Handiti zvisane basa rese. Alright. Aiwa alright. Makajaidzwa zvisane basa rese nevakadzi vekuchechi. Kwete kujaidza ndini ndinotojaidza vakadzi vekuchechi. Makajaidza vakadzi vavo kuti achifambi nawo. Ina handiti izvozvo. Iwo sajaira. Udza mukadzi wenyu kana makapusa. Kuti chi? Kwera ndinyengo nemadhara akati. Ina nditoti kana ukaona ndichikulandira. Kana aende kuchikoro. Ndoda kukurova zingaiti ndikangokudaiko zvino. Ukangoona kamwoyo kanga chikuda ndoda kukurikita. Woenda kumapurisa uzati God heaven. Ndikangokuda futi. Ndoda kukurikita. Handidi vanhu vakadai kuchechi kwangu. Mukadzi uyu hazvikuti kuchechi uyu. Unozona? Handidi kumuona kuchechi kwangu futi. Ndikangokuda kuchechi ndoda kumurikita. Unomona? Anoda kutora heaven oisa mumaoko make. Oisa pa. Unofunga tizizi heaven. Kamanga heaven atoita. Atopota tisangane zvitinha mumusoro. Izvezvo muona pachechi pai. Pada kusungwa dzemberi memwana. Dzekutoshanda nadzo chaizvo. Toda kutofunga dzemberi paperi pai. Dzinoshandwa sei dzemberi dzacho dzinosungwa sei? Mari yemacheya iripi? Mari yemacheya iripi? Macheya. Macheya akabviswa chinzi mari yemacheya ekuchechi iripi? Handi unoita quotation here? Quotation yei? Ndakanoita quotation yemacheya. Aitwe quotation macheya kungosvika mushopu mungosvotenga. Quotation yei? Vanongaida kutenga vaverenga kuti papacheya vanokwana rapera iro makapiwa pakabuda $15-20 yakabuda ipapa iri kupe mari yacho. Unozoita pachipepa tiri maasha ka. Maasha zitofana mbopota chimbomapawo pashoma. Nachimboona kuti pashoma makadi kundiudza kuti maasha anopiwa pashoma. Ndeipi chechi inopiwa maasha mari? Maasha anenge achiudza kuti zvakusiyana manje ndotedzera heaven ka. Heaven ka ndiudza kuti supposed to give others ka. Ndotoita give others. Ezvo muri wa munhu waMwari muri kutsvage pabhawa pano. Pabhawa pano pabhawa muri kutsvage. Mwari. Eria pakaenda nengoro yemoto ka. Akatotogwa chitori pabhawa.
kwete kuti anzi eri. Saka uri kuona, saka iri kuona ndiri panapa. Saka imabuda. Aukaredzi hove dziri mugaba. Usapozi kuti uredzi hove dziri murivers, marivers anoyerera. Izvo saka pana munozwa panoungana vanhu vakawanda vanhu vachiunganira mabhora, vachiunganira zvakasiyana siyana. Anditi? Nei, gokwe yese tonzi handichabvumidzi kupinda mabhawa emugokwe nekuti kwanzi ndiri mufundisi. Aiwa, mufundisi hafanira kupinda mubhawa. Kana vanesangano vakaona mufundisi vachipinda mubhawa vanotodi. Vanenge vachitoziva kuti aiwa. Saka kupinda mubhawa kwakanaka nokuti mufundisi ari kupinda. Mwanakomana waMwari aitofamba munzvimbo dzakasiyana siyana achitoredza kuti vanhu vauye kushoko. Angasingasvike mubhawa. Angasikapinde mubhawa. But kwakusina mabhawa. Iko zvino mabhawa vana Puzadola, vana Club Junior, vana JZ, vana Wevali, vana Wela. Asiri mafundisi chaivo vanoenda mabhawa atozive mazita emabhawa kuti anonzi mai. Asimi mafundisi makutoziva mazita. Vana vholi kweso. Ukuona zvoitika. Kuziva mazita emabhawa. Kweso kwakanaka mbasha kundosvika ndichifambira shoko raMwari. Chero kuchemvuri, chero chitekete, ndoenda. Pamanoti kwese kwana jujuju. Vari dzete vanoziva pabomba apa kuti ndofamba ndichifambira shoko raMwari. Ndifambira madrezi kama. Aiwa, ndifambira madrezi. Ndaenda madrezi kana ndichingonyora kuti ndofamba vanhu vanoziva kuti apostle. Apostle vanoita apostle kuvakadzi. Kwakadzi. Iwo zvorofeka, iwo zvinofamba ukapfeka bhurugu. Ndatoona kuti zvitori nani. Hapana. Ndatoona zvitori nani. Wakutorashika manje. Imi ndimatanga kurashika. Ini zvitori nani nditongopfeka bhurugu rangu nditongozvifambira nditongozviziva kuti ndakutongopfeka bhurugu. Anditora mukuchiva kunze uko. Hapana kana. Saka ndingatongopfeka bhurugu ranga ndozvitori nani. Izvo vanhu vari kunamata vanhu vari kukomborerwa vanhu vane mari chaunoita kuna neUK. Vari kuuya chitotenga. Vachikomborerwa, vanozokomborerwa sei? Vanoramba vachikomborerwa sei? Kana vasingakomborerwa havana kundipa imba. Makapiwa imba. Imba ye. Neve kuUK ivavo hamuna kundiudza. Iye zvino mukapinza amaitino hamuna kundiudza. Chii chakumboita? Pinza maitino pai? Kuimba yamukapiwa neveUK ivavo. Makaudzwa nani? Pane chinogara pasi. Ndomukona ndima kukanga. Vakuru vakati rine manyanga ari putira. Rinotongobuda chete. Inini ukapiwa chinhu is supposed to give others. Andikuona? Inini ndikugara mukebheni. Muono pai munhu zimba zombe kuti anogaramo. Ko makadi kuti munhu agare pakebheni sitonogara kuimba. Wakona zvoitika paite mai mutumwa. Tikabva pakebheni paya. Maropafadzo anoita mashoma. Maropafadzo anotiza. Anoita sei mashoma? Anoita mashoma. Isiteti isingachawanikwi. But tasavanhu vari kuuya usiku, masikati, vachitsvaka kuropafadzwa, vachitadza kutsvaga kuporeswa. Vanotsvaga kwatichigara ikoko. Aiwa, wauya kutopinza vanhu vaMwari basa kai. Aiwa. Mwari kana angoblesa panzvimbo. Tongogara mukebheni chete Mwari kana angoblesa panzvimbo. Mwari angoblesa panzvimbo zvatobleswa zvese. Isu hakuna pangu tochinja kuti Mwari anozoka kutitsvaga Mwari payo tishayiwa. Mwana antoziva kuti mwana wangu aenda apa. Vapedo pane heaven. Aiwa, Mwari ndo munhu wese chaMwari. Anenge achitori busy nevamwe. Izvo maita pamaitino imba. Imba yemaitino. Akudza izvo ndiani? Mwai muchitoitira kuti muone pekusvikira muchinoita madhini namaitino. Kana yoda ndikuita madhini namaitino nyotaura. Munotongoita madhini namaitino. Mazuva paimba sei musina kundiudza? Sei musina kundiudza? Ndipo vanofana kungotaura kuti kwanzi ndazoita madhini. Chii chiri kumboitika apa namaitino apa kuti mova paimba musina kundiudza. Ini ndingandifanira kunoudza maitino kuti apa pane imba apa ende munogara apa mwana. Mashakala karamandesa. Ndimi dzenyu handitombodi. Tatarava tata. Mai Magwegwe, nguwa tosvika kunguva dzafamba hande. Baba ndatopedza. Hande famba tiende. Ndatopedza. Itai muguma mutsa ndikrini morali tiende. Alright, gandimona murora. Itai makoti. Madlera mwanangu. Madlera. Ko zvanenge asiri kudaira nai. Madlera. Wakadoma hata nanasi. Asi diamo. Kai. Waenda kugadeni. Waitira ndima enda yamutundezo azopedza iyo. Yamuti useni unomukira. Alright. Mota atosiya bhachi rake apa kuti aenda kureri kumutsi. Iri bhachi rakadora rapa iri. Atisiri kusiyiwa handiti. Kurara newe Madlera. Konoradzika zvinhu panze chirudziko. Nai makoti ahumutse bababa. Tamuka mwanangu. Tamuka zvangu mwanangu, amuka sei? Ndakuda kuti buda mwanangu. Ndakuda kuenda kupi? Kusenda. Handiti. Saka zvandakuchinda kusenda, iwo ndo wakuchisara pano ndiwe mai panapa muromo. Handiti ka. Izvezvi uchiri wakavata, wona zuva parara. Vamwe tete vako vakutoenda kugadheni. Izvezvi vakutoshanda zvokuda matobuda mese mamukira kugadheni.
ochinhonga zvinhu zvese paruvazhe, onhonga kuseri kwese uko mabhuku evana baba munini vako oisawo panzvimbo imwe chete, oona kuti zvirugu zvavharirwa, huku dzapinda muchirugu, mbudzi dzapinda mudanga. Nditi mama, basa ramuri kuti ndiite ndiri 1 day here kana kuti zvatowa zvewiki? Onai mwanangu, iwe uri mai vepamba, ndiwe unotoona zuva rimwe nerimwe rose. Mwanangu, basa repamba ka rinotongoitika kuziva kuti ndeite kusei masikati ndeite imwe ndeite izvozvo zvidhira kuti gatenonko kuti svike kuri kunyorwa achidiridza asara ari panapa. Izvo zvandiri kuziva, but basa ramuri kuti ka mukundipa mabasa akawandisa mama. Mukuti wotora mabhuku evana wese mumba, ndotora chirugwi, mbudzi dzopinda muchirugwi, huku dzopinda muchirugwi, ndotsvaira yadhi. Nhonga dzina dzese dzavanenge vachitambisa pino kuti ivoyevo nhonga ingatopera mai Magwegwe namakoti wako tifambe tiite nhau dzedu basa rakanga raenda raenda. Zvakanaka baba. Manje inini ndichidzoka pano murowa, iwe ndiwo mwana wangu pano, vana tete vako avo ndiwo unofanira kutoriona kuti zvatoita zvese zvakanaka pano pamba. Ini ndoda kuona pamba pari clean, pakachena mwanangu. Pakachena zvokuti kwaini mabasa ndere zuva rimwe chete here kana kuti ndere mazuva mangani, izvona handichazvitarisi. Ini ndiri kuziva kuti ndasiya mai Magwegwe pamba, inini ndava gogo, ini handisisiriwo basa rangu. Ini ndima kuchita basa rese pano rokutoona kuti nhasi tatofukira tatodyei. Iwewe ndiwo mai vepano, zvakanaka ibaba, ndiri kutotevera. Saka inini ndakuchinda kuna baba mukuru venyu kusenda nditi motoona kuti zvese matoita. Vana baba munini vageza vachienda kuchikoro kugadheni uko, muriwo hamushupike murigeza futi vana bamunini havagezesi. Handiti matoisa mubhajeti, nene ndoda kutopindawo mubhajeti. Woda kupinda mubhajeti, muchazobata chihuku icho chihuku icho ndo chamuchazobatawo mouraya. Chihuku icho achaita achaita zvauriwo ugotambisa zvimota nemabhora, ndokuziva muroora wangu. Alright mama, achaita, but nechihuku chamuri kundipa chiri kutogwara futi. Inini zvangu zvakaoma dzika nakudhareko pachasara akachiita muroora wacho. Wacha hembe dzevana, tsvaira yadhi, mbudzi dzodapinda muchirugwi, ii muri kusiya pamba pakadai so muchiindepi? Right. Mai mindanji kutsvaga imi. Kwakanaka naye. Hakuna kunaka. Kwaindava futi. Ndoda kuti mutsiure murume wenyu tsika yake yekuti anofamba achidanana nevakadzi vese nevemuchechi vese. Ini zvamurume wangu ndazvijaira mwanangu. Hamundodzi kuti majaira, makajaidzwa mese nemurume wenyu saka. Koti ajaidzwa ndadii zvangu? Aiwa, hamuregi kamurume achiita zvaanoda. Kusvika pakundodziva kuti anondida ini. Ndingatsure muheaven here ine. Andingatsure heaven keni. Aiwa, makadzungaira imai. Ndosaka murume wenyu achingoita zvese zvaanenge ada. Mutedza kumira semukadzi kuti imba yenyu imire zvakanaka. Ndokumira sei? Ndingatsure Mwari here. Mwari here. Ndimwari vari Mwari vari kumusoro kudenga, kwete zvekusora muchinyepegwa. Kuti upinde denga unotanga watoona murume wangu. Ina handitomboti zvekutsura murume wangu. Aiwa, hapana chamunongotaura, makadzunga. Ndoda kurovai mese kana makapusa. Nemurume wenyu kana muchisapota chihure chemurume mukureva tichi. Mukuramba muchipindura dzokai ndikurovei izvezvi, makajaidzwa zisina nebasa rese. Ndisai muchijaidza murume zisina nebasa rese, makadzungaira mai mistereki. Iwe muri vavuro arivara kuno kungovuya kungovuya totota tore yezvoguma yechechi kutenga mazai ka 5 akamongera fulani mukandipengeza wakateno ndisi tengo eka you enda ine vhedi chimbozi mukatoona kuti zvichiripo here aimi ndakakuudza kuti kana wanopinda mubvundiso watopinda aiwa iyo zvizi tine pungwe mangwana ndika chadaidza vanhu papungwa kuti muna matondora kuisira kuseri kwekwenikuseri mukoma tomusiya tokiya toisi ndofamba nemakiya chechis ungokiya zvouri kune vanhu chasara vaida kupinda zviyezvi zvavo nezvatoenda zoti dai toenda padeni pako bati padeni pako paipa vanenge vasipo vanenge vari muchechi
Yo chimanya yo ndombosara ndiri paprayer mountain pano. Alright. Chimanya. Hallelujah. Iwe. Ndezvo pano pasi. Mfundisi. Alright, ona mangwana ndika. Unondo uchiisira ma message. Ndokuisira yete mndako kumba. Alright. Alright. Oh, unodzikama danidzira kwazvo usarega danidzira kwazvo usarega muve namajoko ose o Jeremia muprofita wenhema Jeremia muprofita wenhema pakaipa hapana pada kuti ndite nchipo fuka naichaya ulezo hapana munhu uchaya pagomo ari muona kuti mai ava papinga uchida kudobva waimboga pakapo saka tikasvika panapa pane inodai iiteisiya iiteisiya futi inenge maizoteka handikufamba tiine mari zvoda buda utengoti mane ibatai mise muno mukadzi kozvitengevanhu varizonetsa vatidzosabhuka tinofamba makaisawo mari momwe samai tifambe tikasika kusvika kwatiri kuenda iyoyi tonobvunza kuti akumberi vanenge vari kwetobvunza kune vari kumberi kwevava aiwa kunoko aiwa hakwanaka chose aiwa mamakwikuza akusvika manje kozvitatozviya nememba iyi ikone nechi ndo uko kwakavakwa uso aiwa kwakavakwa nekwedu kwatinogara kuya kumaruzevha zvene baba dai kumasivha kwakanza iso aiwa dai tichitika aiwa nyika yese inenge yanaka pangoti zizi pane vanhu here baba pandichitaurisa pangoti zizi pane vanhu iwo nguva imisengauyi ungoti mukomana choibobva motobva matongouyi ndizvazvati zvaizvezvizvi zvekutoti uri kudana nedenga unozara denga unoziva kuti rudo rwehevheni sounyanzwa kuti ugere vai muhevheni haunonga wakanyura murudo mufana wangu hausati wambonyura munavyo tisi tokunyudza wachasa vai tokunyudza hapana paunonyudza pamwe pakudzo kwehevheni straight nerudo imba ndakupa ndokugara maiti inde uri munhu akaita segono maiti ndakutotsukira nokusimbira wakutatukazi love stories nematsukazi chigadzira kamurume ningireni ndisongatei pinda apa panozo Josefa unozokuona kuti wabata bhurugwa rero ndoripota kuti bhurugwa rabakwa hayo ndi munhu andoda maiti tinozoti kamurume kako kaya hakana kana dhiri kasasara chiro tikabvise pana kamabhegwe kako tikabvisa panapa izvi ndezvedenga ayo haipa ndatoregererwa kondezvepano pasi pane zvepano pasi asi munotaurirana zvenengiro dzenyu ekuti aiwa paposheka papodzeka pakanganisika pakanganisika anenge achikona ini zvoita iwe uchisara uchisota indoita sei ndoenda chendibudisa kaomba makadima ini masikami ndakutobuda zvangu handiwanzogara panapa inini pana handiwanzogara panapa ndiwanzokufamba in time Komati. Komati. Wadiko mafana? Zvanyanya. Mana ndaona kuvata pasi nana mama mimi paya pamakaya kutanga ndakakunyara nchiti maene menzi. Ini ndaona kuvata na mama maite plan muvake mwenyimba. Kwakanaka ngomwe kwachindipopotera lero. Aiwa kuma ndaona kuvata pasi apa ndine ropa mukwasare nyuropa seko mukoma. Aiwa. Kuma ndada vatamba mangu. Zvichitira kuti une zvaunenge wafunga zva. Andina zvanafunga mukoma. Ndoda kuvatamba mangu. Mungu wako yenyu imba pasi kwa makapiwa ani makapiwa na mdara kwenda kwa sha ndambobvira neta zve beauty saka mata plan kwa ini ndoda kutoa vate ndinga ndatozera rokuwaka imba ino mata plan kwa ndoti ndoda tovatawa asi kuno ku mabhiriji akazara muno
Kweso kwana dhuwa kune mabhirito. Nonotsvaga nadhuwa kuvakirai. Kwazviitire kungoita skirire marketing iriya. Aiwa. Marketing kudai zvoti unenge watone room yako muroom yamama, unenge watone room yako apa. Yamama apa. Wakaisa kitchen pakati apa anoona. Ini ndoda murumu mangu. Inini rumu yangu ndakaonyera pamakaya namakoti. Yo chakaroita madhiri. Handina mukoma madhiri andoita. Aiwa mukoma ndauda kumurumu yangu. Ndiye mari ko room yako iyoyo. Aiwa handi ndakaitwa namudhara ere. Mari. Ndiye musikana ere. Unongoisiya pano kauchiinda. Handisati ndainda kandi ndiripo ere pamba. Ndinoda kupinda mumba mangu. Mumba mako? Mimi womatoche pasai. Mumba mako kana wabva memamani? Tiramwasasina munhu mukoma. Memama angu. Papa mupa ndindirimo mukoma. Saka rega tigadzise ndika. Haindotongotemba zvina mama. Mutokotarana namudhana namuchembeni nhasi ndoda toatamba mangu. Wati ndine zano ndandarondere makoti chete ine ndakangoona makoti. Makana makoti but ine ndoda vata murumu angu zvanyanya. Ndaone kuvatana namapasu. Sorry mfana wangu antu atoita. Mukoma chete serious. Mama ndichavaudza. Muvaudze muchembeni. Mai mwana. Gurize. Kukanaka here kumba kwauri kuuya uchimhanya. Iwo wakaudzwa nababa namama kuti vari kuuya iwa una kundiudza sei? Baba namama? Variko kumba uko. Handina zvandakamboudziwa kai. Vakutanga kutondisimudzira kutondifungira dzimwe nyaya kutondimutsimutsira dzimwe nyaya ibaba. Kudizve? Vari kuti hanzi vandoona ndabuda namufundisi mumba. Chino ameno nyaya dzavo dzavabva nadzo kumushoko. Handi mufundisi vanenge vauya kuzonamata. Vanga vauya kuzonamata asiwo manje vakutanga kutaurisa. Kwevo vanogouya handisina kutaura navo sechirudzi ichocho paka pangu kuuya vachingouya vanga vakakudza here kuti vari kuuya. Hapana zvindakambotaura navo munenge makandotaurirana nabatino nababa vako iwe namai vako usina kana kundiudza. Maitino handina kana zvandiri kuziva handisi kutomboziva kuti mama auya izvezvi handitozivi kana kundifonera. Aiwa zvamunoita hazvisi right nokuti zvinova kutanga kundisimudzira dzimwe nyaya dzisiridzo. Zvino ndikusiye baba Tino. Maitino haakundisiya. Aiwa zvino ndikokusiya zvangu nababa vako namai vako ndindemba kwedu. Maitino mushamukadzi iwe ukandisiya manje totangira pasi. Hapana chaunofugama baba Tino. Aiwa Maitino usadaro. Inda kutoinda. Inewe zvinani nditosiyana newe. Nditoenda kumba kwedu. Tikadaro manje hapana zvazvinenge taronga Maitino. Ndizvozvo zvatovapo noti baba vako havangauyi namai vako vachitonditangira dzimwe nyaya ndakutoenda ine handigariri izvozvo ine. Inovaonesa. Aiwa ukasataura navo ndikutoenda nhasi ndondofunga bhegi rangu ndichienda. Ndonotaura navo haiwafungamire. Mungati chirudzii tafambira nhau dzedu kubva kumusha kuti tione mari kubhanga kuti nditotenga fertilizer kumusha kwedu. Tochiudzawo mwana kuti kumusha uko kune shura riri kuitika. Tosvika uko kune mashura chaiwo zvinyati zvakudai kumusha unosokudzawo ndo mafambiro erudziwa. Apa tochiti vana vari kunamata. Chikafu chepano handidyi. Nanjinyangwe kubata pano hope dzangu pano handichatoisi hope dzangu pano handibate pano isodzokera mukwedu baba. Izvezvi tabva kumusha uko kuti tivezotora mari yedu yeusabhuku kuno isu tikati regai tiendewo kumwanakomana wedu mukuru tichimuudzawo nyaya dzimwe dziri kutinetsawo kumusha ukoko dzemuroora wangu futi mudiki ari kuko tosanganawo futi nedzimwe nyaya futi dziri kuno kumufundisi achibudawo mumba kwaimufundisi isi kuti vana vari kunamata mwananguwo ndiwe mukomana mukuru uyo ndi muroora mukuru zvino anodzidzisa chii mudikiwo ari kuitawo dzake kumba uko mashura rudziya muri kundionesa naye michiiko chakandakabudisa mudumbu mini naye mwana uyu anirwadzisa Maitino handinoona nyaya dzako manje chii chakadaro apa kuti nyapera futi kuti tiri kumurongera nyaya dzatamuona achiita china macho rudzi ichocho temeti mani nyarara mani unotaura chii chaunotaura ndigokuvenga ikoti uchisinawo chirwere mufundisi euya ana chirwere munhu andaona euya mufundisi nderudziye ane chirwere baba euya iti papapa ndokuona vhudzi rakutoerera manje nepambi dzako dzawakatitorera idzodzidzi zvandirwadza zvaitika pepapa unozirora naye vematongo wandipweteka aiwa ndingafambiswa zvinonzirora naye vematongo Ona iwe akanotora munofanira kutora ndakamuudza gore riya kuti aiwa sinikiwe uya ka taimuziva magariro ake netsika dzake nehunhu zvakanaka baba akuyapamba machidai zvemuchirungu ichi kachicho chena mufundisi wenyu izvozvo
Apa baba tatangowanya apa tatononoka apa ngande tinomusiya kama ni basa kana kumusha kuro usabhuku ndashawo pekupinda kana shawo pekupinda ndashawo pekupinda drama nyaya dzeki dzemadrama idzodzo nyarara kana tichitaura ndashawo pekupinda ndashawo pekupinda ndanyara kani mwanangu ndanyara mwanangu hayo chupisa shura ndaona pano ini ndota undiyo ndanyara baba ini ndidzoke yangu iyi hayo ngatisiye tanomusa kwa mfundisi aiwa ande kwa mfundisi kwacho ndiko kuboza Nikuledi mkonoti mafuta haya akupera. Kunoti kuledi kunani? Asisiri kuledi vako zveni. Ingava DDD. Unozondoreva. Watichima pa mafuta. Mafuta haya apera ina ndigoni zvekubika nemafuta macho mukuoneka zvino vandaba munini mapedza chijoli jisi sina kana mbola. Alright. Mafuta haya asa mafuta akatingwa kuswera zure runo. Mafuta ndakangobikisa katuwa atopera muchigubha sisina mafuta ekunoya agara. Achiri mumafuta aya anotokwana iwayo unotombopisa newayo. Itoti timafuta takadai. Kwasi mafuta era. Mune chino. Chirimo but chishoma. Chishoma but chirimo. Ndishikwanisi zvekubika netimafuta takadai soina. Kana zvirikadaro nozvibikira wega. Kukanga ndotoda zvitaizvo kuda kukanga but neubika netimafuta takadai. Kana. Saka utozviita zene. Wotonotenga mamwe. Mai vako mama vatusira nezvimafuta zvishoma varegere kusiya vadira mamwe mafuta. Ndoda mafuta omanyama. Kuti akadai soya. Mafuta manyama ndo akadizvewa. Mazi mafuta manyama. Kuti izvi mofana kutenga mafuta akanaka kuti hai. Asi wayo mafuta mabeans. Chitukutuku zvakadai so chigaba. Mofana kutenga zvigubhu zvakadai kune zvigubhu zvihombe zvakadai so kuti ichi. Asi unotonyatsoda shake pakushandisa mafuta zviro. Tozoreva. Plus mofana mbopota muchichinja mubhedha. Pane kuvata mupasa vedu we. Parupasa ndivatonti gomegwa musana. Kana fana. Ndo wapabondesha. Zvino vana mama vari kuvata panotefetera isusu tichivata parupasa apa. Vanofana kutengesa mbudzi mbiri nengaru kuna pativati pamubhedha. Zvakadaro ngatichinja neiwo yavata umwe tivata. Alright, kana kuti ngatidai so. Ndikona wiki ira topindira. Rinoteerera. Rechitiri racho rine makore mamwe 5 kumbiri. Uzvona? Akusi kure stereko. Kunoita uchizekerera hosha yamarira. Mwana, mbedo ningwavo. Aiwa, pane kumboti mbedha wavapo kuti gore iro. Kozvinowa kuti wiki rino, woti wiki iro nemamwedzi 5. Ichingoti mbedha. Handiti munenge usina kana basa nemubhedha wachona. Chaurusiri kuda iwewe ndechekuti utenge mubhedha. Toda kuti ndijaire patani dzekuvata pasi. Handiti izvo zvandamboreva ini. Ndisi kuramba ini. Ndikunzwa kakunhuwa. Chii chikuitika? Hausi kupisa poto here kuseriwo? Maonyena anotsva. Mambona maonyena anotsva. Ndingoenda ndinotarisa sezvamataura but handidi kujaira kuvata pasi. Ndazviwa kana nemaldera. Uyu mutupu uyu. Kunamata kuda kusati kutonhora. Kukatanga kutonhora totonhorwa. Mota yoda kuitenga ndo zvofana zvakaita mota yechechi. Siya mavhara. Kwakasakwana keriwa mauya mune nyaya yako. Nyaya ipi? Handingafambire kaini mhara kuya panapa. Yore gada tipusisa. Ndo ane nyaya mfuta nyaya yako yemudzimai wako. Nyaya. Ameno baba ndo ane nyaya yawo, ameno nyaya yababa. Ameno mwana wenyu. Mwanangu. Ameno bvunzai kababa yawo. Ungati simudzira kubva kwasa kutifambisa kudzeta zvomatakana nakadai. Uri sidununi iwe, uri sidununi. Aidununo mwana wenyu. Baba ndo ane nyaya mudzimai. Kupita seko mwana. Bvunzai baba yawo ndo ane nyaya. Takamudza kubva kujara kuti nyaya yako. Achirege kuruwa mwana usanga. Nyaya ndiye. Aiwa, uyu mwana wedu uyu. Tifambisa tsoka Uyu mwana wedu uyu. Saka rina mwana. Saka ngateerere sisu. Saka abataza kuteerera ipapa. Ane nyaya dzachiudza. Ndine nyaya baba. Ndine nyaya ndine mufundisi unai baba ndo ane nyaya yawo. Samfundisi ndipune nyaya iriyo. Saka urikuera kuti panapa ndo pane mudzi wako wese. Abvunzai baba. Baba kuti mukereke ndo ane nyaya yawo. Baba kuti mukereke ndo era 1 day. Akamboita seko mwana yeyu. Imuka rusina nyaya yaka. Kusa na ino kana kusa kudai so. Ngatisiye pano. Handei.